apa kana zvaramba panoda pfuti varume, kana pazvaramba zvokuti timu ririende pakuda pfuti. Haisi terrorist, tiri kuda kurwira rusununguko kuti vana veZimbabwe vasununguke munyika. Pavakuda pfuti. Kana zvaramba pfuti ngadzitsvetwe pasi, pfuti ngadziswe mumaoko avanhu. Pfuti ngadzipinde mumaoko avanhu varume. Pfuti ngadziswe paground tiutambe navanhu. Tatoneta zvezviame zvave zvifokofu. Pfuti chaiyo. Hadzimbouyi vamboona mashura. Ina handitombofambi nevamwe, ndinofamba ndiri one out kupuwa yangu. Ende ndinofura one by one. Kunzwa kuti nyoka yemabhunu akarohwa akazvimba. Saka unongoona kuti rejimu yatinayo zo unoshaya kunzwa kuti vanodei chaizvo paupenyu hwemunhu. Munhu anotaura chokwadi here? Chokwadi ndiye munhu anobva anzi anofanira kufa. Wai zvichiita kudaro? Asi regai nditi, ndakambotaura nenyaya yaJudas Iscariot. Kutengeswa kwakaitwa Jesu kuya kwe. Judas Iscariot akatoramba kudya mari iyoyo. Akatoiramba. Akati bheta kutotenga munda unzi munda weropa. Haana kuidya. Saka ava vari kudya mari dzekuti vanhu vapondwe ava. Mweya yavo iri kupi? Vari kudya mari yekuti vahante vanhu. Vanenge vachifunga nezvei? Chokwadi kumirira mari yemupoketi mako kuti uende nemainformations kuti udye uchiguta munyika. Is that living? Is that life? It's not life. Life is to have works, jobs in the country. Fight for jobs in the country. Then matumbo oguta, munhu wese oguta, panze pekudeura ropa kana kurova munhu kusvika paextendi yekuzvimba. Pfungwa dzako dzinenge dziri papi? Mwana wako iwewe akaita hunhu wakadaro unomufarira here? Kana uri baba vakadaro, mwana wako iwewe akaita hutsinye unosvika paextendi yauri kuita iwewe mubereki, are you going to be happy about that child? Ko mucharaira vana venyu tsika dzakaita sei? Nyika yatekeshera, kana iri nyika yeZimbabwe, machurches are everywhere. Can't you just find Jesus Christ as your personal savior to control your hard heart, to accept him in you and have a partnership with him, and he must be and you must have a rulership with him. Connect yourself to Jesus. Zvokuconnectana nemadevils aya, madevils aya, it's wasting time. Saka Jesu achawanikwa vasikana nevakomana, vakadzi vari kutengesa zvisingaite. Ana Jojo vanyudzisa mabhunu, ava ana Gambagwe vakamuteerera akati ndarizotora flight within 2 hours ndandaenda up and down. Unonotsvaga mabhunu iwe urichicha mabhunu iwe. Uri kufadzwa nei kuzomuteera mabhunu iwe? Kana dai kusiri kuti kuda mari kwako iwe Gambagwe, iwewe nyoka yemunhu, newe Jojo iwewe. Batika muchafambira mudenga. Honestly. Zvinhu hazvirambi zvakadaro. Mwari iyega achakusotai. Mwari achasota upi neupi zvake anoita chakaipa, because chakaipa chakatonyorwa. Ukachiita pasi pano nekudenga chatonyorwa. Ukachiita chiti chakaipa pasi pano, it is recorded in heaven. Because there is God, a creator of everybody, to live and to survive. Kwete kuvenga mweya womunhu kuti nekuti akubira chi, akutadzira chi, haana chaatadza, just the sake of your stomach to be full. Ndipo munoisa munhu pakaoma. Inzwa itsitsi, come back to your senses. Come back to your senses. Nyaya killing one another, it's not good. Nyaya kupisana dzimba, it's not good. Tinoda president anoremekedzwa, anoti kana kuita chiitiko chakadai anoisa mutemo muparliament
kuadhiresa maissues akadai, kuti handisi kuda kunzwa kuti kune arohwa, handisi kuda kunzwa kuti kuna aurayiwa, handisi kuda kunzwa kuti kuna afa, nekuda kwekuti ataura chakanaka chinofanira kusorovhwa. Kana munhu achema ngaanunurwe, kana munhu achemera nyika ngachizadziswe, ngachiruramiswe, chachemerwa ichocho chiruramiswe, munhu wese afare. Koreti munhu kuti huori hwakaipa makuti makumuuraya, woti umbavha hwakaipa moti makumuuraya. Chii ichocho? What is that? Is that rulership? Is that governing? Vakomana, nyika musaendese kumarewere. Nyika ina Mwari, nyika ina Mwari, kudenga kuna Mwari uko. Anoda kururama kwako iwe mwana nababa naamai, muchipa mutemo kuvana. Vana vamakazvara ava vanoda mitemo yenyu ana baba nana amai, makaisa musoro pamwe chete, muchirayirira vana kuti itya chivi, itya kutadza, itya kuita zvakaipa, itya Mwari. Mwari afanira kutyiwa, hama dzangu. Izvi handirege kuzvitaura, ngatityei Jehovha. Nometa tine nzara yemari yakadii, usadye mari yeropa. Nometa une nzara yemari yakadii, usabvume kurova munhu. Nometa une nzara yakadii yemari, ramba kuvenga munhu kana kuvenganiswa kana kutumwa zvakaipa. Come back to your senses. Ombofunga wega kuti saka mari ndikapuwa kaichapera. Saka munhu anogara kane kusingaperi. Saka kana waita vanhu mifushwa zvoreva chi? Kana worova munhu zvoreva chi? Zvoreva chiko? Ini ndiri kuona kune vanhu vakadzidza muZimbabwe. Vanhu vakadzidza ivava vari kushaya value nekuita mabasa asina nebasa rese. Vari kuita valueless, vachitungamidza zvetsvina mberi. Ini ndoziva munhu akadzidza kana ukatukana naye anonyarara. Ini ndokuziva kwangu, because anokutaura kuti you are a fool. Saka hana need yekuti akupindure kana wamutuka. And ukamutuma zvakaipa, he come back to his senses kuti angandituma izvi. Inini I've got a high qualification, high standard of living. Saka anotoramba kutumwa zvetsvina. Munhu akadzidza munhu anomisikidza chimiro chakanaka kuti chibude. Munhu akadzidza munhu anovaka nyika kuti iende mberi. Munhu akadzidza munhu anotsiura chivi sechivi kuti chisaenderere mberi. Saka musaonana baba venyu vachikuregererai muchiita zvakaipa, vachikusekererai muchifunga kuti vari kukuvakai. Vari kutokudestroyai. They are destroying you.